Pamusoro pakudenga unava tenevuka pamusoro pakudenga unava tenevuka anoda kuyendako kasi teurire anoda kuyendako kasi teurire anoso gadzirirwa mweya weuchene anoso gadzirirwa mweya weuchene ndichere baba ndichere vasisina wekufonera nechikonzero chokuti havasisipo. Saka tinoda kutenda Mwari kuti adzisi njere kana kuine munhu anokunyepera kuti ndiye ane mweya wauinawo, iye yemira nemakumbo mairi uchiramba kuti zvimwe ndingabvume, asi kana zvazvekufema kwangu nekumira kwangu ndiri mupenyu, iyo mbiri ndinopa kumunhu mumwe chete, Mwari wamasimba ose akandiwanira nyasha muzita raJesu. Isu takanga tisiri chinhu, tasemwa, asi mwana wake akaburuka pano pasi, ropa rake rikadeuka rikatiyananisa naMwari kuti tigone kuona Mwari, tigone kunzwikwa, tigone kuva nefellowship naMwari seyatinayo. Haleluya, amen. Basa ramakaita rakakura, basa refellowship ndio basa rine chekuita nenhau yekunamata Mwari, kuriya kuwadzana. Vamwe vanotaura vachiti ko musangano uyu wana baba unoitwa kupi uye takambouverenga kupi, kurasikirwa. Kana tichinge tanamata tangouya kumba kwaMwari, tauya kuzowadzana. Haleluya, amen. Nekuti Mwari Baba, Mwanakomana, Mweya Mutsvene vane fellowship yavo, vane kuwadzana kwavo, kuti basa iri rekusikwa kwenyika nesu vanhu ribudirire. Pane kuwadzana kweTrinity, the God figure ine fellowship yainayo. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Shoko rinoti imi mova mandiri nekuti ini ndiri muna Baba naBaba vari mandiri, kureva kuti pane chiya, pane fellowship. Baba vari mandiri, neni ndiri mamuri, naizvozvo imi ndiri kunamata kuti muve mandiri. Ndio shoko raJesu. Haleluya, amen. Kuti isu tive saMwari nokuda kwavo. Hanzi nekuti aona Baba aona ini, aona ini aona Baba. Ndio zvinoita Ishe Jesu. Naizvozvo ndiri kuti itai seni kuroti isu tiri kupinzwa mufellowship imwe chete iyoyo, kuti panofanira kunge paine kuwadzana kwedu neTrinity. Haleluya, amen. Kana tichitaura nhau yekuwadzana, nhau yefellowship, tiri kutaura nhau yekushare, nhau yekucontribute to each other, to feel for one another, to live for one another. Kwete
kuzviraramira iwe kumba kwako kuti handina chandinoshaya, ipapo unenge wabuda pafellowship. Nekuti kana shoko richiti isu tiite saMwari Baba, iya ndiri kuti Godhead, Mwari utatu, unoti mwanako Baba, Mwanakomana naMweya Mutsvene vane kuwadzana kwa kuti basa rienderere mberi, kuti simba nhasi ratiri kuvimba naro rioperate sezvariri kuita, chikonzero chekuwadzana kweTrinity, chikonzero chefellowship yeTrinity. Therefore isu kuti zvatiri kuita zvibudirire, ngatiitei saBaba, ngative nefellowship, ngatiwadzanei. Ndo chikonzero zvapupu ine fellowship yana baba, ine fellowship yana mai, ine fellowship yamayuthi. Saka fellowship yana baba iyi ine need pazvapupu. Tinonzwisana? Amen. Haisi yekuti kana wanakirwa nemupfuwira mumba mako woti ko vanhu vari kuenda kupiko, zvinobetserei zvesungano muomvaisa pagrupu? Zvakatanga rini? Inwa mupfuwira nekunanzvira zvigunwe, kana riri dovi kana riri shupu unyerere. Usakande pagrupu zvakaora zvinoratidza kuti ndangariro dzabatwa nezvapfuwirwa. Fellowship yakanaka ndeyekuti isu sevarume Mwari vanoda kuti tishaye madambudziko atiinawo. Pane vamwe vari kuzvisungirira, asi pane mumwe aive nedambudziko rinodarika iroro akatoribuda murugare at peace kumba kwake. But iwe wagara wega ukona imomo uchidyiswa imomo, ukagara murima uri kumba kwako usingauye pachiedza uchivhenekwa, vanoita pada newe madzimai, nokuti madzimai anoshereketa ariko, anoti zviri kupiyovana mainhingi vai ndo zvakatovaponesa, uya mainhingi vai baba nhingi vaita madhiri kuwedza kwavaishanda kukontrakt vaine bhanai vanga vawana ikoko vakatozogadzirirwa. Uyati unokaura nekudyiswa because haudi kuenda pachiedza. Iye zvino mukatarisa vanhu vese vasingade sungano, vamwe vakuti vakauya pano ibasa rekukotsera, because hauna kwaungaoneswe kuti baba pane pamunoda kubatsirwa kana kurutsiswa. Ukaona wanzi uruda kurutsiswa usabvunza kuti ndakadii. Ingoti ngandi muparinga wandibatsire, saka ndauya kuzopona. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Kuwadzana nevamwe tichisheya madambudziko kuti toenda sei kudenga, tokunda sei nyika. Handiti? Amen. Ndaitaura pana ndichiti zvinokwana njuzu, mashavi enjuzu ari kushanda nesatanism zvakapetwa, zvekuti panapa munhu anongouya, anogona kuuya munhu achibva kwaari kubva achiziva zvinopedza simba mukereke, kuti ndikaenda ndikanosvodanana nemukuru wechechi iyi, chechi yapera simba, munosara makungoimba chete, simba pasisina. Saka dziripo nying'anying'a mukatarisa kumagroups aya anoshandiswa pasatanism, variko vanonzi imi muri vekuparadza chechi, imi muri vekunotora mari dzevakapfuma, zvokuti unongoona basa richinzi rapera, ipo pamunoti ndada kaduku paya kana kuti ndada akanaka paya, ndo panotangira nyaya yacho. Ndo paunongoona anhingi vanzi vakaregerera basa, anhingi building yavo, because kune vanoita basa rekutora mari kuvarume vachiendesa kunana queen vari underworld. Haleluya, mari iyoyo ndo inozoti kune vamwe vanenge
nzi pane vanopa mari nevekuti ukapinda ikoko unoita mari. Mari iyoyo iri kutorwa kuvanhu vari genuine, ndo kwainozoendeswa yakubva kuna nakwini. Musakotsere varume. Haleluya, haleluya. Musakotsere, musabate musoro. Ndiani? Musabate musoro. Maitiro enhingi hakuna tactic yandisingazive. Mwari akandikomborera. Panapa pari kuitwa zvinhu chaizvo chaizvo, hazvisi zvekufungidzira, hazvisi zvekufungidzira. Hanzi nemumwe akazingobvunzwa zvikanzi, kwei wakanga wapindireimo? Zvikanzi ndafunga kuti kumwe kwatinomboita hanzi ini ndakati munoita nyoka dzekukanda, munoita nyoka dzekudii, dzekukanda muboka iri. Kwei uri kuti wazobatwa wanga wapindirei mukati? Zvikanzi tatajaira kwatinosienda tichiita nyoka yekunoisa muhuro. Unoisa munhu muhuro tirimo mukati tisingambopiswi, makatonhorera zvamo, tichitombotamba tichitombodii tichidii. Saka ndo zvandafunga kuti ndo zviripo. Tikati pano panonzi pazvapupu, pano panonzi pazvapupu, pakasiyana. Haleluya, amen. Saka muchiona nyangwe naarara kumba achikotsira. Zviya zvekunzi hanzi kana uchida kuti usanzwe, kana ukaona muparidzi akuparidza zvinoataka satanism yedu, unokotsira kuitira kuti mashoko ane simba. Saka Satani anozviziva shoko rine simba ende munondo. Saka zvariri munondo, chii chinofanira kuita? Unofanira kukotsira kuitira kudzivirira shoko iri kuti risashande. Kana kutsvaga chisingadike kuti unzwe. Saka pane zvimwe futi zvinogona kuitika zvekuvhara nzeve uyo ari kushandiswa naSatani kuti asanzwe. Haleluya, amen. Saka panoda simba rekudziura nzeve dzevanhu kuti vanzwe shoko rinoparadza madhimoni ari kuvashandisa, kuti varege kusemwa nehama. Nekuti hakuna munhu anoda kuzoroora dhimoni, nekuti kana dhimoni rakagara pauri, watendera Satani kukushandisa, mukomana haaone iwe, anoona chakakugara. Tiri kunzwa zvakanaka? Tiri kunzwana? Ngatiti amen. Tiri kutsvaga kuti Satani abve pamuri, muonekwe, mupone. Haleluya, amen. Zvapupu ichechi yakare kare haisi yekuteerwa nemudzidzwo zvake kuti ndoda kunoiparadza. Unotora jambwa rakaipa, unoita muparariro uya. Haleluya,
Amen. Tiverenga shoko la Mwari kubva kune bhuku ramabasa avapostora chapter 2 pavhesi ya 44. Hallelujah. Amen. Mabasa. Pane bhuku inonzi mabasa avapostora iri kuverengwa. Zvoti unobva wangozviera ndo yatinomezha nayo isu kuti iyo zvapupu iyi ichiri pakereke yokutanga here yepajerusarema, kereke yakatanga pazuva repentekosta. Haleluya. Nokuti kwakusina chechi yakatanga papentekosta. Saka mapostora vakazotanga papentekosta ipapo. Isu kana tichizvimezha tinozvimezha nebhuku yamabasa avapostora kuti zvatiri kuita ndo zvaiitwa here. Haleluya. Pabhuku iyi kana zvikabuda zvikapesana zvinoti handizvo, kwaibuda mhepo mweya yakaipa yaichema semachemero yakaita kuchipinge kana pano kana pano yachema yarira inenge inobuda ndo yamainzwa ichichema. Kana makambonzwa kuchema payaichema pano yaichema mimwe. Saka murume yanga achimba kuti kudzidza zvomwe, nekuti kune zvimwe zvinochema zvisinganzwikwe nenzeve idzodzo dzakashepa musoro idzi. Nzeve dzakashepa musoro, kune nzeve dzekushepa musoro. Unenge uchifunga zviko wakadai kuti Mwari akanaka kumana tombotanga abvisa nzeve. Tiona hari iyoyo. Zvino tiri kutaura kunzwa kusina kunzwikwa nenzeve, kwekunzwa kwokuti panapa mweya yetsvina yatambudzika. Haleluya. Yatambudzika, kunyangwe munhu asina kubhidhirika, kunyangwe asina kubatwa musoro, asinonzwa kuti paita kutambudzika kwemweya yedu, kuti wawire inesu pano nekuti pano hapasi pedu. Haleluya. Right. Haleluya. Tiverenga musoro washoko uri pavhesi 14 unoti kuparidza kwaPetro. Haleluya. Petro ndiro gamba rekuparidza, rekutanga kuparidza mweya mutsvene waburuka. Chii changa chakuitika? Anga akududzira zvimwe zvanga zvisinganzwisisike kuti chii chiri kuitika. Nanhasi kune zvinhu zvinoitika kana mukati mekereke kana pakereke saizvozvi zvisingagoni kunzwisisika nevanhu. Izvo takagara kudai. Kune mumwe asinganzwisisiki zvaiitika kubva nezuro. Kana uri panonzi ndezvaMwari, ona nekukurumidza asi kutaura nonoka. Because zvimwe zvacho ukateerwa ndipo unoona upofu hwako kuti hey, Satani unondishandisa, unondionesa panyama kudai. Ndandadiwa kufamba nelaini yomweya, ingadai ndandaziva izvi. Zvaindibetsera handaizotaura ndichidai. Kune zvakawanda zvaunoona kuti panyama munhu arizina zvake. Zvisina padai buri muto wenyama. Taiti apa pari zino. Unfortunately hazvisvi zenyama manje. Saka ndopanonzi naPauro tinotaura zvomweya kune vomweya nokuti venyama havazvinzwisisi. Nekuti ndevenyama. Pavhesi ya 44 navaitenda vose vava pamwe chete. Vaitenda, pakutaurwa vaitenda, panoda kuandalainwa shoko rinoti vose. Vaitenda vose, vaitenda vose, tobva taandalaina vose. Zvinooneka uri mumba mako imo parikunzi vaitenda vose, kureva kuti vakanga vagamuchira, vakanga vachitenda kuti Jesu haakundwe, Mwari haakundwe, kunyangwe ndikarwara chandirwadza achikunde Mwari wangu. Haleluya. Vaitenda kuti nezita raJesu hondo yandakatarisana nayo
kupinda nepapa havana kudaiwa nekuti apa paita gungwa tsvuku. Mwari wedu ndimwari anogadzira nzira paisiri. Tiri kutaura zvamwari anogadzira nzira paisiri. Iwe wapererwa nenhau dzoupenyu hwako pakuratidza kuti hazvichaendeka hazvichararamika, asi tiri kutaura nezvamwari anoti pauri kuti hapachaita ouya oita kuti paite. Hama yangu, ndati pane zviri kuratidza kuti hazvichaita paupenyu hwako, asi watiri kutaura nezvake takamira panapa varume anoita kuti zviite. Ndokunge watenda. Saka pari kunzi vaitenda, kwete iwe usingatende, kwete tsotsi. Zvandiri kutaura izvi hazvisi zvematsotsi, ndiri kuonawo muchibwaira murimo. Hazvisi zvetsotsi izvi, asi hadzina padzinoshaikwa. Jesu akasiya dziripo. Jesu akasiya dziripo. Ukuona uchiti dai agara pasi zvatanga agari, handitogari zvechokwadi. Navaitenda vose vaiva pamwe chete. Ndati vose vaiva pai pamwe chete, ifellowship. Kuwadzana kupi? Haleluya. Saka kuva pamwe chete kwevanotenda kunokosha mushoko raMwari. Kana uchiti unotenda, nokuti shoko raMwari rinoti pane vairi ini ndichava wetatu. Saka kana nhasi vana vezvapupu, varume, vana baba vari kuchivhu, iro shoko richiti pane vairi ipapo ini ndichava wetatu, zvinoreva kuti kuchivhu ikoko pane vairi vezvapupu ndokuna Mwari. Iwe kana uchida Mwari chienda ipapo pane vairi nekuti ndo pana Mwari. Haleluya. Saka kana wasara kumba uchiti handina kumboona pakanzi ndiite sungano mushoko raMwari, akusajekerwa neshoko raMwari, because unoriverenga panyama, unoita rekuresearcha. Iri hariresearchwe, iri rinoita zvekuzarurirwa, ndo zvinoponesa. Ukaita rekuresearcha unofamba panyama, unoriverenga ugorigudubudza rigoshaya simba, rigoshaya warinoponesa. Iwe warigudubudza zvekuti nyika yose inoti ndiprofesa. Haleluya. Pane nhau yekuza zvedenga zvinoda kuti zvizaruke, zvine chinangwa chekubetsera vanhu varipo, because zvekuresearcha unogona kuresearcha zvisinei nenhamo dzevatendi vakaunga. Asi vanhu kana vaungana Mwari ane chaari kuda kuti vayambuke pachiri. Haleluya. Haleluya. Tiri kubatana kuti pari kunzi pane vairi vaMwari, Mwari ndewetatu papi ipapo. Pane vairi vaMwari, iwe usadarikirwe neimwe ungano nekuti ndokunani. Kana Mwari vachiti ini ndichange ndiripo, ko iwe unenge usipo ndiwani? Mwari vari kukoshesa fellowship yeavo vaungana avo. Ko iwe ndiwe mukono upiko uyo wazvikoshesa kuti hauende paungano yaendawo Mwari? Marunga ungano, Mwari akaona kuti vaenda ukwa, akati ndinofanirwa kunge ndiri. Ko uyo anoti handiendeko kusungano ikoko ndiani? Ivo Mwari vaendako, Mwari ndo vaita kuti muone madhimoni achichema pano, vakuopareta vari pano. Ko uyo ndeupi uyo ari kushandira ani asingaende kuna Mwari? Organization yega yega zvikanzi mukuru wenyu ari papo, hakuna anosara kumba. Munhu wese anenge aripo kuratidza kuti tiri tese ndo mandiri. Right.
isu tiri kuti tiri muna mwari wedu uti vairi vari kupi nhasi kwavakaungana ndinoda kundoita wetatu ikoko iwe woti ende zvenyina ndini wosara wakabhara fomu chisofa kuroti kunzwisisa apa hapana chitarisa tikuri kudadiwa natwo ndetikwatakatopiwawo naMwari twaanogona kuomesa nechando nesekendi instead yekuti tiuye tizotenda Mwari nezvaakatipa tiri pano. Vamwe vatouya vachirwara pana, vamwe vane utano havana kuuya. Haleluya. Tinofanira kuva vanhu vanodzidza kuenda paungano dzese dzaMwari kuti Mwari vagotiitira zvakanaka. Vanotenderana neni? Amen. Kana namai variko kunze kwevavo munotenderanawo neni? Andinotenda. Haleluya. Kunyange vari kukotsirawo kunoko asi nani ndinotenda zviri nani. Haleluya. Ushino ende navaitenda vose vaiva pamwe chete vakati zvinhu zvose ndezvavose. Haleluya. Vakati zvinhu zvese ndezvavose. Nauye kushera, nauye kunzwa kuti handigoni kusununguka mumwe wangu asina chandinacho. Haleluya. Haleluya. Nauye kusheya ndo nauye chinamato. Kana chinamato chako chiri chako wega kumba, nyambo uchitsanya zvakadii, nyambo ukati gomo ibvapo, iwe usina rudo wakangofanana nedare rinoti ngwe ende risina chinhu rinorira. Haleluya. Saka kana uri kumba kwako hauna waunoita rudo naye, rudo runowanikwa mukuwadzana. Amen. Ndo matinosheya, ndo matinoparticipata, ndo matinocontributa, ndo mune zvese zvinonzi vanhu vari pamwe chete. Saka napasi ndo apa tikuverenga pakanga paburuka mweya mutsvene Peter akuparidza